Nyaya ya Christopher Mutsvangwa na Rutendo Matinyarare yoramba ichikwidza makata. Vaviri ava vari kuramba vachiri kungonetsana pakangotanga nyaya yacho nanhasi asati apera. Ende ndadzoka neimwe update. Tasangana zvekare paKulian TV patinokupakurai nhau nezvinhu zvese zvinenge zvichiitika. So nyaya ndiri kuuya nayo panapa nhasi inyaya ya Christopher Mutsvangwa naRutendo Matinyarare. Vaviri ava vakazongotanga kuita kunge vakungonetsana mushure mekunge vaChristopher Mutsvangwa vaita press conference ye makaiona vachitanga vari kudisona Rutendo Matinyarare vachitaura nyaya yekuti idzo nyaya dzekuti kuInsco kwakazodididi zvanenge achitaura zvazvemusoro wake anenge achitaura akazvimirira chichiona. Saka Rutendo Matinyarare nyaya inomubata mushi zvakaita kuti aite hasha dzekusvika pakunopindura kuti komudhara uyu akundiita sei. Now ndakambouya neyekutanga achitaura nyaya yake takataura chiti apindura arikutaura so pane kamwe clip futi kaakaita achitaura kuti aina handisi imbwa yake nchichi aifunga kuti pamwe ndida kuzoti kana hanzi kwarova imbwa muridzi wembwa anoita se anobva angobudikira saka ina handisi imbwa yake saka hapana pekuti ndingaita se ndingabudikira ndichinoita zvaari kuda kutarisira kuti ndiite. And then pane futi mamwe statements aibuda achitaurwa akawanda aitaura naRutendo achitaura kuti this guy is using ZANU-PF podium to defend Insco chichi urikuona. Now Rutendo adzoka futi nemamwe screenshot ari kubva kuinbox kwake ari kuvhondora akuratidza kufumura Honorable Christopher Mutsvangwa because pakabuda nyaya iyi painzi zvoni Mutsvangwa ane mashares akawanda sei kuInsco ndo imwe respond yakabva nekuna Rutendo Matinyarare. Now ari kubuda ari kuti eyewitness account on Mutsvangwa in everything there's always people who see things ndo mashoko ataurwa na Rutendo Matinyarare achibuditsa ma screenshot on X pamusoro pe zvinhu zvirikutaurwa ma accusations ari kurohwa ari kupuwa vaMutsvangwa panyaya dzeInsco idzi pari kunzi Mutsvangwa is a pig farm a pig farm funded by Insco located just after sellers in Marsh West directions after sellers around about past first right turn off to Matindle School, turn next right towards Afro China projects. Close to the project, the manager is an employee of Insco. They built the stairs for him and supply him with the special high growth feed. The pigs are given special price and taken in by COCOM. He is one of the very few select special pig farmers allowed within COCOM system and is involved in structuring equipment supply to COCOM. COCOM breeding genetics are terminal stock genetically modified. Just saw your rebuttal on his interview. He is captured. Please don't quote name because I am a pig producer and my business has been attacked before. Those who talk inbox yaRutendo Matinyarare vanhu vari kuexpose Christopher Mutsvangwa kuti ayo uyu anotoshanda neInsco pakuti vanomupa mafeeds vamupa mafeeds kuti achi special kuti achinge achipa chikafu chinopuwa nguruve dzacho izvozo zvavanomupa. And then nguruve dzake dzanozoenda dzichinotorwa neCOCOM ndoko anenge achinotengesa ndoko anosupply dzichitengwa neprice svinu price yakanaka. Saka ndosaka this guy saka nyaya yese yakutaka kumeka sense kuti saka ndosaka ari kuita sei ari kunoita akakunosaidira zvinhu zvanga zvitaurwa. We understand kuti makambani akazakaita sana Insco zvavanoita kunoitwa zvinhu zvakawanda. Insco yakabata zvinhu zvakawanda even kusanganisira chicken chakuti chicken esamuona nemabakers mamwe aya team Insco iroro. Saka unoona kuna kunyanyanya kuchingwa kwekwe kune chimwe chinosara kati chinozonzi chakaita mabreakage chaita machinchi chinozi chakwenda kunguruve
farmers mazhinji vanoenda vachinotora ikoko kunguruve, chikafu chenguruve ichocho. Saka zvakutanga kumeka sense kana pakunzi uya nepig farm. Now munabudisa nyaya yari kuti inini zvangu famu rangu rakambata kwa kumashure. Saka please musazotaura hanyu kuti ndinani. But nyaya dziri dzakungobuda kwaona zvatoda iso zvinenge zvatotanga aende urutendo wacho ratoradza takatsamwa. Bosi mutsvango kungobuda one speech chete ari papodium. Rutendo wakutozvimba zvegore rese. Panopera mwedzi ka this time tinenge taonerera. Muri eZimbabwe ndamoti darike panapa ndichikuzivisai imwe update panyaya yevaviri ava kunetsana kwavari kuita sekutaura kwandakaita ndikati aiwa kana nyaya dzinge dzatotanga kudai tokuzivisai update kuzosvika matoona vanhu vabatana makola ka munenge muchizoziva kwakatangira nyaya nekwainenge yava. Kozi vanhu vazhinji vanozongoshamisika especially vanhu vakuona vanhu vakawanda kuZANU-PF kuti ava mhoresani vanongobuda vachingonzi uyo atadza kumhoresa nhingi uyo aignore nhingi. Vanhu vachitotadza kunzwisisa kuti chii chiri kunyatsonge chichiitika ipapa. Like makaona dzimwe nyaya dzinenge dzakaitika zvakaitika kuRufaro Stadium. Mutsvango akanonoka kusumuka vhipi chiwenga vachipinda. And then pakumhoreswa vanhu iye havana kuzomhoresana futi. Kuona nyaya yero ichoipa. Saka zvinhu zvokuti vanhu munozongoona zvakutoitika muti but ko why zvinhu zvakadai zvichiitika kana kuti muda kutsvaga one wekublame kana kuti wokupomedzera kuti pamwe uyu ndiye ari wrong. Izvo nyaya inenge yakatotangira kumashure. Saka zvakakosha kuti so kana zvadai so makunyatsoziva kukutangira nyaya kunenge kuchitangira magrudge acho. Mozoziva kuti zvinenge zvaita sei kwezvinenge zvasvika. And I think ndakaotarisao nyaya iyi nino zvangu. Amen. Zvekuzonzana mashares kuchinji zvinoona kunge zviripo kozi pepe pa press ya pakabvunzwa mibvunzo yakawanda naone media pepe. But iye akachuza mubvunzo kuti apindure iwo ende anongopindura chete akatakuita kudhiga kuita go deeper jeje ndo zvakaita. Anyway muri eZimbabwe ndangoti darike ndamana ndikusire nyaya iyi. Ameno munoona wose.